the support base of the French Revolutionary discuss iri kuti civil constitution of the clergy parakadraftwa rikanzi iri Louis sign handika rakabva rava chinhu chakatosapota zvaidiwa nema French revolutionaries. Saka makuti the question demands candidates to review. The question demands candidates to review how did the Triple C become an advantage on the side of the revolutionaries. Become an advantage on the side of the revolutionaries. Stark margin. What? It is important to take note that the revolutionaries included peasants, parimobs, sun clothes, etc. However, on the other hand, one cannot forget that though advantage may be encountered, advantages were encountered, all right, negative effects were also experienced. Over what NB kumagine, what a good candidate can also include other factors. Good candidates can also include other factors which became the support base of the revolutionaries. Kurati tine tumwe tunhu twakaitika muFrance twakaitawo support base despite kuti tataura Triple C. Ndizvo further outstanding. So that munyoreri ka heading kakanzi Triple C as the support base of the revolutionaries. Hanziji? Alright, of the revolutionaries. Saka tiri ipapo monyora heading yakanzi tikuda kuti ku affirmative side tibvume. We are now agreeing that the Triple C was the support base of the revolutionary. Ndepapi the civil constitution of the clergy payakaita chinhu chakasapota zvaidiwa nema revolutionaries. Saka tiri papo titi demoted the church from state affairs. Ndo chinhu chekutanga chavaichemera. It demoted the church from state affairs. Mukuinzwa language andikushandisapo. Next, abolishment of the tithe payment. Abolishment of tithe payment. Next, what it demoted social class system. Remember, in France, we have explained that in the eve of the revolution, we had the first class, the second class, and the third class. It demoted the social class system, or in brackets privileged system, cannot class rigid system. Kunema question anoya chitaura in these terms, and we have to know them. Then also it brings equality, cannot yakaunza equality in France. Next, liberty and fraternity takazwana. Bozi yanga ndo raitaura kuti hakusisina tax payment whatsoever, vanhu vaenzana pasina
zvinhu zvakaita sana arbitrary arrest hazvisi kuda kuonekwa and stuff handika. Next, what the clericals were now being paid by the state, and it before the clericals were being paid by the peasants vachishandisa mari dzematithe netax, but apa vava kunzi vanopewa negovernment. Also it reduced the number of bishops, archbishops and priests. Zvanga zviri benefit kuvanhu because vamaprivileged classes vanga vakungongwara kuti kana wakuda kuita mari chaunoita chete kungoenda woita bishop woenjoya matax woenjoya chiandika. Next, what it revealed the real identity of Louis XVI. Hataikwanisa kuziva Louis XVI kuti mupanduki kana deta atisina the civil consent of the clergy. Handiti paakaiwana akabva atirega ndiende kuna tsano. Ndizvo? Right, tapedza. Moenda tiri kuside iroro. Ndangoti mungoinguluta moti other factors asiri the CCC aka-act as a support base kana kuti other events. We have events like March of Women. You can include it as a further expression. Also tine the storming of the Bastille kana kuti Bastille. Tobva taita the Declaration of Rights of Men. Ndo zvimwe nezvimwe zvaunokwanisa kuwedzera handi. Then toenda kamwe kaheading kamunonyora katiri kudemarketa tine the CCC as not a support base of the revolution. As being not the support base. Yanga isiri support base papi. It led to the existence of extreme Republicans. Ndizvo. Nekuti takati at a time when the extreme Republicans, e.g. Jacobins. CCC ndo yakaita kuti maJacobins apinde papa wamunoziya. Paita nyaka muFrance ikulu yabatwa akushoreredzwa nevanhu mu legislative assembly yakutofomwa maJacobin akutofomwa. Tati led to the existence of extreme Republicans, e.g. Jacobins. Next, execution of the king. Zvinhu zvazviri bad. Vanhu vamwe vaida king, do you know that? Vaiti maurayire king. Also de-Christianization police yakauya futi. Noti pavakaona kuti chechi tiri kukwanisa kuitorera pavo vakasvika pakuti hatichade kuona anotoenda kuchechi kwacho. Titesi civil wars in France. Lateral wars. Malateral wars akafanana nethe pakaitwa the Declaration of Punities. Izvo. What was the Declaration of Punities? Chichanzi Declaration of Punities. Yakanyorwa nema immigrants nema foreign countries akaita sana Austria, Poland, ndizvoka Austria, Prussia, Britain vachinyorera marevolutionaries ekufrance kuti dzorerai ancient regime papawo. Zvese zvakauya noda kweizvozvo. Saka haina kusupporta because by the time when the king tried to avert the civil consent of the clergy akanosika foreign help. Asika foreign help kukoko ndokwakabva hondo yaida kutovanetsa zvakatovapa futi problem anoziva zvikalead to war. Also it led to the establishment or formation of immigrants. Zvakalead kuti pave neformation yemaimmigrants. Vamwe havachagone kugara muFrance mavo muya. Vanhu havachagone kugara vachiti tikudawo kuwana freedom yemunyika medu maakutomutiza why maakunetsa. Handiti? This is what we were supposed to do. So the question chaingoda kungoziva kuti kana chiti support base ndezvipi zvinhu zvakaattractwa zvakanaka nekuda kwesigning of the CCC, ndezvipi zvinhu zviri bad for the revolutionaries zvakauya because of it. Handiti? Right, any question?